And our owner, and I've got the big bedroom eyes, and I can see tomorrow. Saka vanhu vari kuona zvizvizvo. Hakuna dangaza rakambodero. Matangaza. Matangaza anenge akati kugomo kugomo pakati kamupata. Manje matangaza kanofanana nemahobi. Ah, vasina mahips ndofunga vaifamba chingokwiridzira nduwe. Zviri sei shedza shedza apo. Drive alert. Cannot see your eyes. Shedza shedza. Achihera vedu zvei. Vana achiherai munozombonaka umo munakiro wamunawo ini. Vana achihera. Kuda zvinoenderana nomutupo. Vana achihera. Usina kumbodzikisa gija. Wakangoti half bread kudai. Kungoti half kudai. Ah, vana achihera ndima dzenyu dzakagadzikwa. Munoziva kugadzira ndima. Vana achihera. Hai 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 hai. Uno wakukaviwa kaviwa so musoro kuita kunge mune vafana vemombe vari kutamba bhora remapepa. Kutambiwa manyunye. Kana uri wokubongomora unongongoti chihe, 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 chihera. Unza aimiti gwe imuita senge mwana mudiki muchati huisawo imi. Tama ndida kuti ndigodimi ini ndanzwa kuzipa. Ndodiwa kumana ndanda kutadza kuti ndoita sei. Ndoita ko sei shuwa madai. Madai. Unza okay, ha okay. Asi muite muchidzora volume yenyu. Ngati huisa musati mandirova gwapame. Gwapame. Ana gono. Yeah. Vane akabatana asina kuparadzana. Asingachengetegwi sure senguruve. Asina kala asiri yeblue setsuku. Vana gono. Vematende. Ah, mbuya vazo. Gogoriasi avazo. Gogo. Vakaiwa yagono. Vana gono. Kwanza vatamitambisi munhu havajaidzi munhu. Vana gono. Unonzi vagono richiti ndokwire mudenga kuti hopu kuti ndonye rikazvipinde zvese nechisoro. Andakangoona papono vamwe vachiita zvavo. Matsinzinuro aizoita hombarume yacho ndikati yatsikwa tsikwa musoro. Ndakangoona vamwe vachiita. Ah! Haikona ikona, varegi munhu achinda pasa ina chihera. Ah, ndakavaona ana chihera. Kwai havaise munhu pasi. Chihera kwa habvisire ndwe mahara. Zvokuti kwaro kwaro mamvura machena nachihera munokonana. Ah, ana chihera ibasa. Chinongonedza dzose dzinongonzi mhofu dzemukono. Dzimwe ndedzemupono. Mhofu yomukono, mhofu yomupono, mhofu yomukosho. Mitupo kuwanda pana nachihera. Ichingoreva kunaka zvose. Mofela. Ai, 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 ai. Handamboona imwe mitupo. Imwe mitupo inozova ndigooni zvidavo zvacho. Mhofu yemupono. Mhofu yemukono, mhofu yemukosho. Aiwa haa, kuno kuri bho. Kuri bho achihera, kuno bho zvokuti. Matemperature aizo idari favorable. Ma15 degrees. Ya, ari kumaintaina body temperature yakanaka chaizvo. Mabhola bhola haasepuki. Haasepuki. Kwete kumusha zuva kwarinokanga munhu. Chibereko choita seichatsva nezuva. Varume vanenge vasepuka nezuva kusepuka. Woita seuchatofamba wakaisa maice munduwe kuti godza moto rifreeze. Ah.
I want to go to Bo. No good post, but to go to Pulato Pulato. Baron Dagadaro Achira. Baron Dagadaro. Baron Dagadaro, I want to get a Pura. Pura and Pura and to be wiped up. Ah, could it do? He no general. Go to my attitude, Nana, rather we are going to go batanizo, batanizo. They are eighty poor my attitude, who don't go to a school, is a swimming pool, who moving down for us a good tin decay. What is Sambara Sakurum for a Panama poster would have got the room, Matishima, Matishima, Umpe. They go to Munoga Pitano, going to go Tandavara or Rimoga Karasha. Ah, because of pizza quit. Pizza quit. Ah, pizza. Yanyo and Ugazi. And it has such a thing that Kungu Akata to Pamwitz. Masaya had this work. The pizza Jaisaka Naganaga. And there's such a thing that Kungu Akata to Pamwitz. Mazaya chichaniso, ma ekeshi. Ya andisozo, apa usi wono tanga muna apa. Uno to mirira customer iku pe tipi. Iku to akona ku masaja, akona ku masaja. Mamwe ma customer anobva akupa tipi. Unzi o imboro vai. Asi musaro ere mukati. Ya apa yakafana inongo, yakafana inoitwa madzimai nemana chemba. Yeah, Papa, I'm going to find an end to a Matsmina Chirimba. Matsmina Chirimba, I got a good Sindhira Mishunga. I hope for me, but it is a Chitunuko Keres, or Jurira Kure Kure Matepa Tepa. Yeah. Which is Sindhira Mishunga, walk away. Ah, yeah, Menotinzi. Moving to Elandi. Mofu ndo ilandi. Nyubunga maewa yu yaka urani mofu. Maewa yaka urani mofu. Hii ndufunga ndo baba wa maititi. Ndo baba wa maititi. Haa ndufunga maewa yu yaka urani mofu.